Alright, tirikusangana zvekare muchirongwa chedu chatinoti isusu make it or break it. Tichiendera mberi nenyaya yaBaba Ashi naMai Ashi. Nyaya yanetsa apo tirikunatsoda kuedza kunzwisisa kuti aita problem ndiani, ndiBaba Ashi here kana kuti ndaMai Ashi. Kuna vanotera chirongwa chino, you remember patakataura naBaba Ashi vachi explaina kuti pane imwe nguva yavakazombosiyana naMai Ashi. Mai Ashi vaenda kunotogara nemumwe murume, ivo vachibva vazotora umwe mukadzi wavakagara naye. Asi vagara nemukadzi iyeye vakazoramba vachikomunicata naMai Ashi, vachibva vafurirana. Amai Ashi vakanzi wechitiza murume waunaye ikoko, inditizewo mukadzi wandinaye, ndokudzokererana kwavakaita zvekare. Nhasi unoyu tingati mudzimai akatizwa nababa waAshi vachigara vese. Ndotiti mainini vaAshi kana kuti amai guru vaAshi? Achiti mainini vaAshi. O mainini vaAshi. Alright, munofara here amai? Ndinofara mwadi. Ndiright angu. Serious, wakatizwa nemurume? Ini zvakaitika pasina kana chakamboipa tichitogara tese. Muchitowirirana? Tatatori negore. Muri mese? Hama dzake dzese dzichitondidzira dzichiuya kumba, dzvanzi dzake. Alright, ngatite so. Makasangana kupi naBaba Ashi? Zvakaitika kusangana kwedu, it was 2013. Okay. Tasangana pa social media, Facebook. Vandoendawo pa Facebook? So we keep on very active on Facebook. Very active. So we keep on chatting. Kept on chatting. Up until wandipa namba dzanasisi wavo, dzana mama wavo. Alright. Pamuri kuchata as friends rikanta apa makudanana mai? Apa taakudanana. Alright. Okay. Saka apa taakudanana, saka enda yatoudzwa kuti inini I was well married. Ndikatofirwawo nemurume. Alright, murume akafa nei? Akaita accident. Takatoita accident tese, murume wangu akafira passport. Shame, neurombo. Yeah. So it was 2010. Paita murume wangu accident. Ndokugara 2013 and 2013 ndopanda ngoito that friend Baba Ashi. So from there, what did you like about him? Okay, it's obvious. Chandakafarira pari. Yes. Munoziva zvinoitika mulife semunhu indakarwadziswa stereki. Ndakambogara muchipatara after accident. So ndagara muchipatara unomborarama uri mudhinawo zviya zvomboti kana zvemurume anchada chiti. Saka we met pa social media. Ndokubva tachingotaura chandakafarira kunyanyisa. Akanatsotaura kuti first inini ndakamboroora mukadzi ndine mwana. He was open. Ndakafarira openness. Okay. Zvanzi ndakamboroora ndine mwana anonzi Ashi atokura mukomana. Ndobva ndasiyana nemukadzi ndamubata nechikomba. Second, mama vakataura izvozvo. Ndakaroora umwe mukadzi anonzi Mai Byron Carlos. Vakataurika ivavo. Same problem futi. Vakabatwawo nechikomba. Ndo matauriro aingozviita. Ndobva vasiyana futi. Saka mukusiyana kwavo vanoti vakazosanganawo neuyu amene kune imwe group point yekwavo kumusha kwavo kwawana muriwo. Saka handizvi vangu kuti vakasangana nenzira dzipi. Ndobva hanzi takabva tatorana, ndobva tatanga kugara tese kupi vatotizisana ipapo zvekungoenda zviya zvisina kuti vadii. Saka mukudaro munhu anenge achitaura pa aikuudza aindiudza aitonareta story yake. Saka kanzi inini hangu I'm a poor man. I come from a poor family and ndini only boy kupi mufamily, and which is true. Ndini mukomana chete tinotambura. Saka ndinotoda kudii kuti ndisetlewo nditewo something. Manje mukadzi wandinaye anoti tikatenga property. Time muri kusangana anga achina Mai Ashi.
apa anga aenda painditaurira izvi 2013 anga ambotiza zvanzi anoti tikatenga property ndinosangana nenyaya dzemaboyfriends otiza otengesa ningi property nekuti uyu anoshanda hake ndigati saka ari gati kudaro nguva yanenge ari kubasa uyo ana achiunza zvikomba kupi kumba achibuda achienda kupi saka uda semurume aitiwo kuda zvimwe zvinganaka zvingachinja akatoraya kumbodii kuita zvese zvipi saka enda yatombova cancelawo through machats ndichingoti but hamusi kuona kuti mamhanya here ana tete here mumboenda kwana tete mugadzirisana muchingocancela ishamwari okay then makazodanana at which stage 2014 but atagore rese tiri mafriends then ndopamazodanana but 2014 vanhu vakazoti adzoka mukadzoya chichiendati timaona handaikudza garisanai chichi zvikanzi panotori neimwe problem futi yaitika mabata futi nemwe message saka takuonana vaitika vakuonana uda vanosvikawo pakutsamwa vomurova vobva aenda kuenda kwaanoita vanopunza zvinhu nekutengesa zvinhu anopunza iwo maiasha saka ndobva vaenda mayashi vayasvanza aenda nichida angoti ndikati ini kweti saka takaramba tichingopusha chidero up to just in short up to 2018 gore rapera varamba vachingoita maon off avo ndobva ndatovati imi hamutye zvirwere saka zvakaitika enda atovasendera ngati torwai mbotorwai ropa kamuchida nezvangu zveshuwa vakatorwa ropa vakawanikwa vari negative tikati fine mai vacho vatove involved nanasisi vacho saka zvikanzi uya kumusha kwamureva saka vaukuda vaizivawo kumusha kwavo kuti kwakamira sei vazondiona tiri vanhu vachingochata kapa hatisataona na face to face indiri kuonawo ndikati mwana saka social media inonyepa ndenacho saka zvandakangoita ndikati mwari vane chikonzero alright makaone ndangoti munoona zvavakangoita ukuhwa vakangoita kuita sekuti havatombozivi here kana kuti saka ndikati mwari saka mwari mune shuwa chichi saka ndakangozvitongesa ndikati munhu arambirwe kana kuti haana chinhu kana kuti since aindiudza kuti handinachi agara akatawo handina chaninacho kana mwari vachitiita kuti tisimuke kubva ipapo tichasimuka ndiye mwoyo iwoyo kuti tichasimuka inde mwana wangu musikana saka vaitozivana nemwana wangu musikana vachitochata vachitotaura naye vachitodida vachitofonana mama vachitotaura saa ndauya inini kuGlenview 3 kwavaitombogara nemukadzi ndakaona mune hembe vachirara pamattress vachiti bhesi akatengesa chichi zvinhu zvimwe zvese makicheni tifiriji akatengesa ndikati nodhondiwari tinoshanda toita sei totenga zvinhu ndikati zveri chekudai ndaona mune zvese zvamamunazvo zvemumba ini ndesingadi kushandisa zvinhu zvamumukadzi ndongofilawo kuti kana ndiri iniwo ndonzwa sei zvinhu zvangu zvishandiswa neumwe saka zvakaitika takatraya kumbodiya mai vacho vachiti chokwadi taigara takafonera mama vacho vamweni everyday vakati zvinhu ngaapiwe zvinhu saka indakatenga ndandine kamariwo kangu kandanako ndanotenga mudziyo yangu ndangotenga twetembarare tokuti tifana muwane pekutangira ndobva ndatenga bhesi tachimboyuza chinhu chandanichiti ndanichiuza iyi matress ndatenga bhesi ngatenga pushing tray voza vachitobikirawo pasi vandadi ndikamboyuza stove yavo saka inadire chitovhu yangu yairiko ndane 4 plate iriko ngati I can't carry 4 plate njuya nayo kandotora 2 plate ndatora 2 plate ndaya nemaredio nematv ndaya nezvinhu zvichi ndaisa pai mumba ndikati totangira ipapa tichingodi totenga mudziyo yedu zvinhu tatotenga
avaocommunicate manje noti vakatondiratidza namba vakati idzi namba dzake saka vane mumwe munhu wavanga vachiti nekuti ane kubhawa kwavakambondoshanda vane munhu aishandawo ipapo pabhawa saka vakaita zvekunge vaidanana ani ndakadanana nemunhu nchida kuti andiudze zviri kuita uyu mai Ashi saka everyday vaudza nhasi vane chikomba nhasi vazodai nhasi vabatwa chimwe chikomba chazouya chikavadira mvura magumbezi vawanikwa vakarara vazodai what is the reason hamuna mwana mese apa muruda kuti muita sei kana maita find out ndorwadziwa kana izvozvi zvinhu zvangu ndorwadziwa kuti iwo kuti timudzorere zvinhu ndindakatenga imari yangu tikati iye aishandowa chikuwachirai chikubikirai ndobasa raitoita ritori basa saka vangoita sevanhu sandisingazivi kuti mukati munhu anechi ane zvaanofunga kubva ipapo zvaisaita kuti paite kana 3 days asina isa please call akaisa please call saka indapesera ndoti please call yarega ndomufonere because pane dhera akafona it was late foni yakatoringa it was around 12 ndobva ndatora foni ndikati aina irespect zvamukone munhu ndakatoona yakatonyorwa ndobva ndapa ndikati ndi mudzimai wenyu wayo mudzimai wenyu ati asi munhu ane zvinhu zvake zviri kuno pamwe pane zvada kati but emergency ya12 tinzwa tinda ndiri pasite havana kurambodayira otaura zvikanzi unani zvikanzi ndiri ndege zvikanzi ndiri kunzwa munhu ari kufema zvemunhu ari kungowanzawo zvevanhu kutaura kwevanhu vanodanana ndiri kunzwa pane munhu ari kufema kanzi handiri ndege saka iniwo semunhu ndakatanga kufira kuti munhu yanoti ega aneni saka vanhu havachineichi chibhodhira vanhu vachiri kudanana saka inobva ndaita sei handina kutaura ngataura tingaita mezi kataregedza ndinyarire but mwoyo mangu ndari kuzvikipa saka the following day akazofona futi saka afona kanzi akuda kuti jairira mumufonere aisa please mumufonere hanza kuda kuti jairira ndobva ndafona ndikati basi anokudzaitu ane mumwe mukadzi zvikanzi ndiri kuzviziva mwe ndoda kutomudza kuti ndaane mumwe murume saka mugarewo muimbenyu zvakanaka iniwo andisiyewo mumuudze nokuti anogara achindinetsa andisiyewo asandivhiringidzewo imba yangu yanayo nei yandatanga ndikati sorry hanauziva kuti vari kuvhiringidzira imba yako yawatanga ndikati ko zvinhu zvenyu mozotora rini zvikanzi zvinhu ndichauya kuzotora anambotukana naye kana kudi zvokuti achitozivana akatouya kumba kwandaigara saka ndobva ndaita sei ndikati navako imi zvinhu sei muri kungotsika-tsika munhu nokuti iye aiti paanoitira plisko ndiri kuda zvinhu zvangu da mapoto angu stovhi yangu chichi ndikati ko imadii kumupa nzana zvitenga ndikati aiwa izvo that point is out ndakakudzai kuti zvinhu ndezvake zvokuti makazvitenga imi hati makamuda asingashandi aishanda pana ikuwachira yachita zvese saka kubva ipapo tamudzorera zvinhu zviya vanhu vaya varamba vachingoitirana izvozvo zvekucommunicate saka zvakazoitika zvinoita Mwari ini pana sekuru vangu varwara ndobva ndaenda nokuti ndaingoti hendeka kumusha vaingoti tichaenda mirai kumba hakuna kuvakwa hakuna kudai so ndaingotsika-tsika kuti ndaenda kuona mama venyu ko ndikarwara muneni ko chichi imi kumba kwedu hamusikana tichadai mari tichadai kati saka iniwo necheumwe sometimes aiti chiri kuri kuda murume ndikuda murume but apanda zvinyanya handiri kufirei pana mumwoyo nichitaura ndega ndaisada hangu kuudza munhu kuti aizoona so ndamuudza kuti murombo saka ndaiavoida hama dzikauya ndinomira miro ndobika ndo ndichikava handitomboti hapana chakati chopasina kana kuti ivo vangataura kuti vane dhera vakadya nevegetable vanganyipi ndaizama kuvaitira zvese vakabuda basa vakadii vakasungwa kumwe ndikaenda kukoti
vatosungwa vanzi 3 months vasungirwa amene kumoriswa vaimboenda vachimira vaita zvokuchinja mari vachididi ndobva vasungwa saka ndikanobhadhara 1300 ngavabhadharira mari ndobva vabuda saka ini ndakafunga kuti manje vakabuda basa mai vacho vaparipo pavakatotaura ndiye mwana wavo mukomana but hazvinazvo zvakabetsera achibva ikoko vachisvika uku vachinzi kumuozi vakugadhi havadi nokuti vakarova 2 days saka havadi history yokuti wambosungwa wambodi zviri connection yokusungwa havadi zvinhu zvisiri straightforward ndobva vatomiswa basa saka zvisinei ndinombozviredza kuti vamiswa basa maishanda here chikarwa ina ime business woman I used to work ndaimbofanda muhurumende you're a business woman nice saka ndobva ndaita sei ngati no don't worry basa rinowanikwa richipera kuwana rimwe futi saka ndotowasimbisa paya kuti noamana achiti ivo ndaitoona vaita nyara kaekuti ndikati feel free mumba mamusingashaikwe mafruits kana kuti ndaiti idyai semadyira mamuchingoita kwete kuti hamuchaenda kubasa feel free kamuchidaenda kupi munongoita zvamagara muchida kuita ini handizi kuti ipapa pavari chii ndo pavaita mukana wekuti vangona kuti ndonguva yamboita zvokuti korera ini shuwa ndasinganwe mvura I used to buy water kati haina mvura yekunwa ipatipatidi ndotenga 5 liters yangu yekunwa saka ivo vaibva vatoita zvokurequesta ndivo ndinokutengerai mvura mhanyabvira mukana wekunoonana nani namai ashi unoonana kweya ndaisazvizivangu asi zvakazotaurika manje kuti nguva iyo yendai kuti ndinotenga vantaura kumba vanouya vanotosvika izvezvi kumba kwamunogara chero vakati no chakati kani nacho ndinovati saka musudada nei no ina nagiraji navo yekuti zvandiroda kuti trai kuda kuvaratidza kuvaratidza kuti ivo vaifunga vandigona handiti unoona ukavada chaka uchiti inini I want that moment ndinzwa kuti makafila sei pavakangorongedza mbatya dzavo vakarowa pasi mamuri kupi pamakapinda mumba muchiona zvinhu zvake zvesamusisina makafungei makaita sei fani yakaitika maweeks angapera aya tatamboita ndikati moisirei password pafoni ini yangu iri free chero mari ndogona vatuma kuti ndaimotenga naiko keshi kana kubhengi chichii neyangu ndikati makuisa password wai nekuti ndo mumasoro mandanga ndambovabatira vane mapictures apa ndaibika bvira vatosenderana manude pictures nemwe girlfriendwo kwete amai ashi saka ini ndobva ndavati tataura takanselewa nalandlord pamba paya zvapera it's okay nekuti ina ndatovati aziva kwake saka from there ini ndobva paita sekuru wangu hanzi vastroke ndobva ndatovati emergency saka vanga varara vari kubasa ndobva vatoti chiyu yatisangane kumbari moza vati vakandikwidza bhasi kumirira kusvika ndikwiri bhasi ndikatovatuma chikenini ndikati anditengerei chikafu chichinga vapa mari vakanditengera moza ndikavati manje hamuna hope chiendaika kumba munarara bvira ivo vaida kumeka sure kuti ndaenda iyo it was 23 November gore rapera gore rapera ndopavatosara vachiita sei vachienda kunani kuna mai vakamhanyamba vanopfeka hembe dzavo ndokupfeka saka zvakazoitika ini ndoti ndichidzoka manje ndiri kudzoka ndikuwana achipa basebed vaya pandati ndakatenga matress ndoyairi yavo ndoona hapana basebed chihembe dzangu dzese dzandandavatengera vakatora zvese nefoni ndandavatengera foni imwe smartphone chekutanga chinhu chandakaita kana ndakafugama ndikati mwari ndibatsirei makanyatofugama kufugama chaiko ndati mwari ndibatsirei because the answer was very open yekutoti munhu adi because zvake zvese ndo zvazvisimo mapoto chichivatota zvizvizvi vanhonga ndikati mwari ndibatsirei ndipei kushinga ndidi kurwadzirwa munhu mwari mandigonera
chandakaita ndakabva ndakiya do ndikaenda kuna landlord vane takshop pamba ndobva ndati baba makadii atitomhoresana ndikati baba munamboonawo baba zvikanzi ndiye zvimadhezi ndikati baba zvaitika ndati ndichipinda umba umu ndaona umba musina chi hembe dzawo dzisikanzi saka imbavha baba ida kumhanya kuti makabiwa ndikati baba hakuzi kubiwa uku kutoenda kwekuti munhu ave kugara samwe bhozi vatuta zvavo zvese zvangu zviri sefi zvirimo chavakangotora zvazviri zvandakatenga saka ini chakazondirwadza ngati munhu haafungi otora zvangu zvandakatenga achiendepi nazvo zvake agona kutora apa agona kundisiya asina kunditaurira ati munhu aitaura kuti ndabvire chikoro but hapana chakamhanya mupfungwa dzangu takamhanya kuti adzokerana nani nokuti ndiye munhu waigara achimboisa mapolice call saka baba vakatsanga landlord ndobva vafona inini ndaivafonera singadai rifona ndobva vaona kuti ndiya landlord ndobva dai rasvika kupi zvikanzi asi uri mudhara pane zvakangoitika ndakugara kupi kuchitungwiza just like that ndakugara kuchitungwiza chichii zvazvadii apa kwaiya kunyepa ivo vari mudhlenvi tingori padhusi nepadhusi saka ini zvandakaita ndikati ini ndinoda hembe dzangu taura toka ndaende peni ndikati munhu ndakagara naye chimuitira zvese asina chaanacho ndikatambura kurarama imwe life isiri yangu I tune myself to kusuta situation ndikati well ndaenda kupolisi ndikati aiwa ini mutemo ndouziva because kubasa ndobva ndaenda kupolisi svaka polisi paya ndoudza ini ndanchigara nemurume soso akadaidai sati ndati nchibva kumba ndovana aita sei atama but kutama kwaita atuta nehembe dzangu chandiri ngoda ndoda foni yangu nehembe dzangu dzadi iye hangu handini naye mari neunondikati ane mari dzangu chero ndada kuti mari ndakamubatirira mari kupinda kati ndakazviita nerudo handifaniri kuzviti chinipa mari yangu but zvehembe handina hembe yangu yaangazopfeka mwedzi mukadzi uye achada kuipfeka nditi iyi ndigosangana naye ndomuona akapfeka hembe yangu hazvindiitiri zvakanaka ndikati fine indiri kungoda hembe dzangu saka tomuona sei saka zvakaitika mapurisa akauya vachifunga kuti achadzoka ndikati vapo vatore kutogara samweni nyaya itani kubuda saka vandobva ndavafonera manje ndobva daira foni ndikati ndachingokumbira ndikuone saka vakauya vese nomukadzi uya mukadzi uya akamira nechekure ndaimuziva hangu pamapictures saka apa ndakazomuona manje semunhu waunenge seipapangoti titituda ukuzovaona unongoziva kuti saka paya pataakuita sei mukadzi amira nechekure ndikamuti aiwa amai svikai padhuzi mungazofunga kuti autaura dzimwe ende tikataura dzimwe ndoda kuti mutaure muchitonzwa because hapana chiri kushambisira pamunhu we share this man saka musatya handaitove fit for everything ipapo ati free to come zvenyu musazvineka saka iye aive nekakutya ndobva amirira nechekure ndikati no come close handirume nini ndobva asvika payapa saka otaura kanzi no I'm very sorry ndikumbira rurekero zvakaitika manje babasha pane zvakaitika asi zvondofunga inini indavafunga kuti ndongokuita yakadzi vangu mese ndaichitarisira kuti handiri kukuudzai pfungwa dzavo hanzi ndiri kuitira kuti ndaichifunga kuti patinogara kumba uku ndikutsvagira imwe rumu kuti umwe ane rumu yake umwe ane yake saka to be honest tetitude moza ndakaita ndaiseka nechomwe ndikati mari here moza takarumwa nemosikito tichitaura nyaya iyo ndobva ndati saka magariro aya ime muchiita takamira paterminus aiwa ndorati kumba kwamainzi kugara vaiti ndototi umwe kugara mimba yake mwe mimba yake saka ndobva ndavati muri kutambira mari inozokwana kuti chengeta vakadzicho by that time vane mari shoma zvanzi hatongokushiyanisai mari saka to be honest ndakati handii kuvaofenda rega nditi
ndozvamafunga it's okay. Svikanzi ndikati chinhu chandanyanyisa kudanira ina ndanoripota mumapurisa nokuti mubviro wenyu nanaotukana nekanganisa handisi kumhangarira kuti ndiri kukudai bheki vandoda kuti muexplain mapurisa nekundidzorera hembe dzangu nefoni yangu chete imi moita muvhoni zvikanzano usadaro chinindiro ndikati aiwa indoda hembe dzangu zvisho vakabva vauya nesecho yakabereka hembe dzavo vauya nehembe vauya nehembe vaisiya foni zvinoita mwari foni yavakasiya yamamu nemameseji anaodhilita because vaisatarisira ndovatorera vaifunga nichanzwa tsitsi sinzi vaiona nichivaregerera zvona ndikati aiwa this time bring my phone vandotora foni yangu saka sezvinoendera go through chiyangu foni ndisingatombofungiri ndikati obviously munhu ane akadhilita ndikati arikedza ndoisa line rangu ndindiwo mameseji ndoona muna mameseji zvinoita mwari nobva ndoona pane meseji yairi kufoni text yakasendewa kuti mama maona here mari yatatumira neko keshi tisu vane wani vachangotanga kugara panapa wani ndobva ndatoti ndatobata kesi saka ndo mai vacho saka ndobva ndatora nhamba dzamai vacho ndobva ndadzokera kupolisi ndikanoti munhu uyanda muwana panodi paanogara saka ina handingaite inini sezvo nyaya iri kumutemo ndobva namapurisa afoni mai vacho vakati pamba zvaita sei kandi kumapurisa munogara panhamba hanizve votaura nhamba anzi ndekupi kanzi Glenview 3 zvikanzi pane vanyowani here vachangogara murume nemukadzi zvikanzi zvikanzi alright tirikuda kusvika pamba penyu kwakanaka akangoti it's okay taida ngoziva ndimuridzi wepamba ipapo ndokusvika ukazoita mapurisa asvika kuya ndokubva ava vadi uyu mai achindobva ati vamo vabuda ivo vanga varimo mapurisa mhino zvakangoitika vakati varimo vana vanga vakauya vana Carlos naBairo vanga vakauya vakatanga kuuya kwandiri vana vaitoramba vasingadi kuenda kuna mai vakatoda kugara namama saka vachitori vari ikoko vaugara vese namai vana naniwo vatora ndichitongovabikira ndichivageza vana no kwete kuti zvekuda apa murutora vana vake apa munhu akutira mwana aichema muzana aichema saka kuchema kwevana ndokwaenderwadza kuchema imimi hamuna kugara maita vana mese hatina mbofika teta vana aende yaudza kuti hanguini zvemwana kwedu since tataita ndaita accident saka ndobva vanhu vaichema ndikati but vana handina zvandovarangira handina mhosva nayo saka plus ndada kungovaradza kuti chinonzi mwoyo wakanaka chi vana ndodya ndoti achiendai kuna amai nababa hanzi hatidi todaona tv tiri kunongeta aiwa endai kuna dhidhi handipo saka kuvana ndaita chitsotsi chokuti nditi handipo pane kwandodaenda ndozoya ndichikutorai ndozoparadzana kwandakaita nevana saka mapurisa ndobva vapinda vana munhu ari mumba ndopavatotorwa nemapurisa vaenda navo kenya ari mumba akawanda pai akagara ari mumba vaigowanda pai muhanero muplane saka ndobva vadi saka vadai vaendwa navo paya vana vava varipo vana ruzviona baba vakundiudzwa nemapurisa saka vatonzi saka ndoona vakundifona ndasungwa nemapurisa nenyaya yachichi ndikati handakakudza kuti endeitokanzelesa chi nyaya mukaramba ndakudza kuti mhosva mumapurisa aita sei airuve taenda kuya ndaenda ine kumapurisa kuya ndasvika kumapurisa saka vatonzi bvisa bhutsu kuti uende kupi maserosi ndifunge kuti baba vakangorara nebasa ravo iri ropera futi senge zvakaitika last time saka ndakatotaura nemupurisa zvokunzwisana ngoti kubasa randa ndoziva kubasa ikoko handikutaura nomupurisa ndangotaura naye musadai chichi kanza neshuwa because nyaya inonetsa tatanyora ndikati aye ndinzwiseiwo ndobva vandinzwisisa ndobva vaita sei vawithdraw havana withdraw zvikanzi inonoperera kupi
saka vakatonzi vabvise mari. It was much better kuti vabvise mari kuti vagoenda kupi basa. Vakanobvisa mari koti kuya vabvisa 45 vanga vanzi 60 vakachema ndobva mukadzi wacho achitoripo iye neadzvanzi yacho imwe isina kuuya yemurume. Saka ndobva taita sei tabva ikoko taparadzana. Endapinda mutauni neadzvanzi yacho yatapinda muchikenini iyoye pano paconstruction handamutengera chikafu chichitoita nyaya taparadzana tadi problem ndikati don't worry nezvezvozvo zvakatoitika zvakapira. Saka pakamboita time avari kuti varikoko vakutanga kunditextira vanotextira so pamind yangu anatsoona kuti saka baba vanhu vane problem chigemu chake chekuti uri kufutika wakutaura neuyu but nyaya dzavo dzavaitaura ndedzokuti nhasi adai kwete dzekutaura dzokuti chi ndabatira munhu uya ndamubatira chi saka vaiti vakaita problem vanochema chichemo chavo kwanditi as if ndiri sister yavo ndabatira munhu uya chi saka nechemumwe ndikati munhu uya ari right anoudzainini kuti ndabata mukadzi nemameseji oudzainini munhu wakatiza 40 ini kunditiza ureva kuti ini handiite uyu ane faya ndeuyu because nyenzo wangu vanhu macomments avo vachiti pamwe mubedroom ane problem ndo pamwe patati chida kunzwa kaipa papo kuti haana kana dambudziko to be honest enough haana kana akasikwa akasikwapo problem hapana zvokutoti indakatosvika pakuvati nhaye mibaba imi kumukadzi wenyu chaicho anohorevei zvamunongoriwo munhu ari right ko chinonetsa chii ndozvishayawo ndo pane mibvunzo nevanhu vakawanda katinopamo munhu saka tanatso zvese tichiteera nyaya yake vanhu vachienda ari kungobatsa mukadzi nechikombo unabata nemukadzi nechikombo tikati no maybe vakadzi vese vari kunzi vakabatwa nezvikombo pamababa pane zviri kushota pane zvisiri kuita ini ndanatso ndipusha kuti ndandisingatodi ngati zvinondibenefita chi ndozvinetserei one asinabvisirwa nasendi kana chichandoda chi but inyaya yekuti ngati aiwa I want to prove vanhu kuti vanhu ka vasafunga zvavo zvokuti vaiti moto dololo ndikati no moto bo moto uripo asi kuti vanotonetsa ivava baba moto vanawo asi kuti dambudziko riri pamukadzi kutaura chokwadi ndakavaudza kuti mukadzi uye ane shaya aiwa ka not even mukadzi aiwa ndichingotara pasaidi pemukadzi ivowo manje ivo vane problem yekuti ivo vanenge vakatodyiswa nemukadzi uyu kuti chero akavaitireika vanomoka asipo the moment yavanomuona kuti mveka vakufunga kutoti dadi. Saka ino ndakazofunga kuti kuda neimwe style yanovatambika chaizvo kuti kudai ndo yavakanzwa munyika muno kuti yokuti vanhu katongo ifunga inovakanganisa brain inotova vhiringi iyoyo inenge inova ndo kufunga kwangu ndikati kuda ndo zvinovanetsa kuti ndo zvavanoona mama asti vanoramba vachitotaura neni dai mambosvika kuno nechemumwe ndega ndeinyisika kuti mama vane vachinditi nduye ndoya nepeji yekuti chii but ina namboguma hangu kuramba kuti vakati ndogona kuti vatumire chigayo chichi handine unoona vato vakabhipa ndoziva kuti vakabhipa vari kubhipira kuti something short kubhipimba ini nichitoziva kuti nebasa remunhu uchi iye agoti transport but baba ashiwo imimi zvamuri imimi saka there is something wrong imi muri taura kuti amai vababa ashi vakabhipa vachida baridze chiga zvese munovaitira ndinovaitira but baba ashi is also doing the same kuna ambuya vavo amai vamai ashi hanzi vanosiririsa vanorwara ndotoendesa magurosari ndovatumira mari yokurapwa ndoita se what you are doing to amwene ex amwene mai vababa ashi baba ashi is also doing the same kuna amai va ashi
ndakanzwa vachida vachinzi hanzi vakastroka vaitonoka madhays but vanochengeta even nanatsano vari kuchengeta nokuti history ndainzwa vachitoti vaitogara nanatsano even hanzvadzi yavo yaenda akugara vakasara but ivo vanatsano vakasara ivo vachingochengeta. Ini kana nemwana wavo ashije ndotengera mauniform complete chichitumira zvizvi ndichitumira kana nevana vanasitsi vavamwe variko kumusho ndichivapa. Okay, yeah, zvakaoma. Chakaita kuti ndikutsvake what I wanted to confirm kuti is it true kuti munhu akabuda akatiza akaenda makazongodzoka mukawana munhu asipo, right? And imimo semunhu akambogara naye why ari kuitirwa zvikomba nevamwe. I think pavakadzi vese vakataurwa vese vakadzi vakabatwa nezvikomba except for you, imi makatizwa kuti saka patatu pambatoda confirma kuti vakadzi vari kutizei asi pane zviri kushota here zvamakonfirma kuti ano kuna atori bo zvese bo. Iniwo zvimwe zvandakambofunga kuti mumafamilies akufamily kwavo toti mukadzi ane zvakewo zvekuti ane shavani but ivo vane problem kuti kutori neproblem. Ndinoona sekuti kune problem yekuti hatiseunzi ndiye mukomana ndiye baba saka hakuna munhu anogona kumuchallenge kumuti mama wacho she's so soft wose zvavakangoita izvi ndinovanzwa turi kutaura saka havana nharo dzimwe dzayoti asi vanongovaudza mahwani wezvi kuti mwanangu siyana nemukadzi waonai handiti asi indozvonatsi kuti ava kava nezvavakaitwa kuti izvozvi vane vachitoti chera akati ndadzoka vanototanga on your marks. Yeah. Asi baba ndichiona nerimwe side kakuru ndakatarira ivo vane vavakamboita vamwe vakamboda kumbotuma mwe kumaraini kwavo vamwe vari kusouth taitaura paapo kuti ataurai naye ndaenda kuti tidzokerane chii nekuti ndi kuramba nchindii ndikati ina haukamu kuti vanoda kudzokerana nini ini ndefoti vakambondibatirawo message ini foni yangu yaigara paka ndichitovatuma nayo ini vakatonditiza saka ini ndototi chance ina handizodzokere ende ndingasekwa nenyika kuti munhu zvawakaitwa zviya wakudzokera. All right. Can I ask you one question? Do you still care for him? Care like okay. Munomuzwira tsitsi here, munonzwa ka zvokuti akauya achishare nemurutaura kuti you still communicate. Yes. And akashare ma problems ake. Munonzwa kubatikana here kuti shame munhu denda mubatsira kana kuti motobatsira. To be honest enough attitude. Indiri munhu yaumo kutoti kudai nyaya yekuti yakaitika mulife yangu yekuti ndakarwadziswa zvokufirwa izvozvo ndotomuzvira tsitsi kuti munhu une life yake uyu sei achiita zvakadai anodi dai atove pane imwe level nokuti now is 44 ndichifunga kuti at 44 unenge usina kana kuti wave nechii chinobatika dai matove pane imwe level ndikati babai munoziva ndaenda toronga kuti dai tanovaka tanodii but ndikati chiregedza ndidzokera mumashure ngavachiita sei vaite nezveu but vakauya neproblem yavo vachichema kuti ndeka problem handitovapindurira pokutanga ndombofunga kuti munhu yari normal anoudza ini neproblem yake ndichichi anovhunza ini munhu wakatosiya anopengera but indoti munhu kuti ndimuonese light chirega ndinatsomukansela because counseling ndakaita counseling ndikati aregedza ndiudze munhu ngati no imi ndakakuudzai kuti problem yemudzimai wenyu mai ashi haifi yakapera chero mukaita sei imi chamungatoda imi kuti mutsvage rubatsiro sei kumachechi uku muende muwane rubatsiro ini chandingaona rubatsiro rwavanoda dai vaitwa zvana kurutsiswa zvekuti kudyiswa baba vakadyiswa nokuti pamba patakatanga kugara vanhu vanotaura kuti nai mainini manga muripi baba vaitoenda kubasa madzimai waiva aisara achipinza chii zvaipinda izvozvo zvakataura nemwe friend yavo futi yavaishanda nayo
vaimupa muriwo kuti unoisa, vaisiyana pamajuti, unoisa muriwo kumba, aitosiya muriwo zvese nokuita baba mumba imomo. So ndobva ndati shame. saka vakauya neproblem ndotovabatsira. No, imimi dai mabatsirwa. But okay, what does he say pamunomutaura izvozvo kuti wewe neproblem neda ivo vachingotaura kuti mama vangu vanodai wewe. Hanzi mama vangu vanoda? Mama vanoti dai isu tinodai wewe. Nana sisi vanoti tinodai wewe wakarasika. Alright, mama nana sisi ko iwewe unoda chii? Unoiona kuti munhu anonyara kuziva zvinhu zvake zvaakaita kuti noti pamateksi unoona achisazvo malaving zvimachi I don't respond to that. Chero ndikaisirwa kalove sign kachichi I don't ignore I ignore as if anachi ndoto kana kutobva offline. Yeah. Like manheri vavandisira message ndotoisa kaika love chichichi murudo vanatete tichivachitrai kuti zvandakuona to be honest kuona kundipusha ndoyatoisa pushombe ndaona tetetulda davarona kuti damungavabetserawo here kuti alright iye paari kukutaura kuti taurai natete Tilda arikuda kuti mubatsirikane kuti mudzokererane here. Imimi kana mutaura naye muri kuona brain dzake dziri pari sekuti ndichidzokerana unonatsonzwa kuti ine am sorry ndoziva ndakakutadzira saka zvokuti mudzokererane kosori ndei I'm sorry ndoziva ndakakutadzira enda kuna tete Tilda utaure zvese zviri pamwoyo pako ndakakutadzira. Yeah, but iye pachake akambotaura kuti let's get back together kakawandisa zvokuti chero vari muchitovabvunza kakawandisa. Okay, alright. Anyway, what I'll do ari imomo chamboti mumboti excuse mbichana ndimbotaura naye after that ndozotaura nemese muritu. No problem. Alright, thank you. Maita basa. Alright.